greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content yakakodzera unge ichikonsumwa nemunhu akati okay iwewe ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Thank you for supporting Point 5 Creative Studios. Thank you very much. Right, nyaya Sekuru Tasvu inyaya iri kunetsa kwemazuva kana kwemavhiki, but pane vanhu vakazondisenderawo mamessage, vanhu vakaisa macomments akasiyana siyana, netimu yangu tikapinda mukati tikaita research, ndikazokwanisa kuwanawo nhamba dzaSekuru Tasvu. Ndichataura navo ndovaunza paplatform votaurawo nyaya yavo handitika, but chatakaona musagurudzo mudzombongororo mukutsvagiridza, takaona izvo kuti kuna ana Sekuru Tasvu vakawanda, vamwe vacho ndeve fake. Ukaenda pafacebook right now unogona kuona 5 maaccounts akanzi Sekuru Tasvu, Sekuru Tasvu, Sekuru Tasvu, Sekuru Tasvu. Imbavha idzodzo handitika. Saka sometimes unogona kutaura nemunhu iyeye wotomutumira mari uchifunga kuti wataura nani naSekuru Tasvu chaivo. Ndo chinhu 1 chandoda kuclarifya ichocho, kuti vanhu vari kubirwa mari nana Sekuru Tasvu vefake, mafake accounts akawanda. Then pane another comment yakataura kuti pane anonzi Simba akabatsirwa atobho, ndikumutsvaga munhu iyeye, ndite sei nditaure naye tomuudza futi paplatform. Aiwa, sezvamunoziva platform ino haivenge munhu, haina chipomerwa nemunhu, inongotaura sezvazviri, kuti chakanaka chakaipa, chakanaka chakaipa. But nyaya hombe ndeyekuti kuna ana Sekuru Tasvu vefake, and ana Sekuru Tasvu ava vefake vakatowanda, vatori on the run, vari kutsvagwa zvekutoita sei zvekutodaro. Mukaenda paYouTube mukanotarisa kuti Sekuru Tasvu, fake Sekuru Tasvu, munoona pana vakomana 2 vakatombobatwa futi vakasotwa nenyaya iyoyi yekuti vaitumirwa mari vachibira vanhu. Sezvamunoziva inini pana pachitubu handikurasisei, muri hama dzangu, tiri one family. Information ndinouya nayo sezvairi ndokupai, moita sei mozvionera handitika. But zvataona manje tasangana futi nechimwe chitupa ichi. Mirai ndokuratidza chitupa icho. Chitupa ichi ndecheumwe munhu akachigadzira, ndechefake, chakagadzirwa neumwe munhu ari kuzviti Sekuru Tasvu, ende munhu ari munomu muSouth Africa. Ari kubira futi vanhu mari. Pakashata baba, pakashata mahwani chaiwo handito. Saka ndambotaura nhamba ndanadzo, ticharonga ndouya nawo paplatform votaura nyaya dzavo, votaurawo kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei, ende ndiri kutsvagawo futi vanhu vakabatsira, tonzwa kuti zviri kufamba sei, tonzwa zvakamira sei. Pane imwe voice note ndakatumirwawo futi neumwe munhu, zvakanzi aiwa uri kuona zvekubatsirwa izvi zvinosiyana neropa nemunhu futi. Saka inini ndogona kuenda ikoko zvonoramba, then mufesi wangu waenda ikoko zvonobvuma. Saka inini handidi kuti munhu amati hey wolari one sided, hey wolari one sided. Aiwa, tinotaura mativi ose, tikati ichi chakaipa toti ichi chakanaka, ichi chakanaka, ichi chakaipa, monzwa mativi ese handitika, kurudyi nekuruboshwe. Saka toda kuti timbotsvaga vacho vakabatsirwa naSekuru Tasvu, tovaunza paplatform, votaura matestimoniwo avo kuti akamira sei, zvakamira sei handitika. Ndo nyaya iripo so far zvamanje yanga ndongoyati ndikuudzei, ndikuratidzei zviri kuita sei zviri kuitika handitika, kuti beware, be careful. Ana Sekuru Tasvu vefake vakawanda, ende vari kuita sei vari kubira vanhu mari, vanhu vari kuvharwa, vanhu vari kubirwa vari kubirwa mari. Right, ndo video ranga chifamba naro zvamanje. As for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.